Kuno kuchi kuno? Kubengeti. Kubengeti. Alright. Inonzi Tongogara. Itongogara. Ino papa kone pamajanga pepe. Inojoina uko. Alright. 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 So sekuru zvandaitaka. Nhasi ndati ndimbokutsvagai. Kuno kubangeti. Ndikati ndimbokuigireka chipo Kenya. May God bless you. Mazvita sekuru. Zvishoma zvazvo asi munongowanawo pekudi? Aiwa. Uchenjwa Mwari. Aiwa, tinotenda. So apa muda kudia? Taona muri busy. Aiwa, tinoda kuti ndichememuzwa chivhari nokuti vanhu vanobajeche. Vanobajeche. Alright. So muri kuda kudi kuvaka kuextenda? Pamba apo. Alright. Aiwa, zvakanaka sekuru. Regai tiende. Tangoti uye kuzosiya kachipokeni. Mai muchatakurwa nana? Zvotakurwa. Zvotakurwa uchienda mumba? Alright, zvakanaka sekuru.